Can I go a little bit than that? Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisra. Chisimudza maoko kuti Mwari taurai kuupenyu hwangu zuva ranhasi. Itai Mwari itai ndivepo musi wa 30 August pa spiritual spectacles night. Zvako zvabhadhara. Makadi mama? Makadi Prophet. Mauya nani? Nemurume wangu. Murume ngawe? Makadi papa? Zvinani makadi Prophet? Zviri sei? Zviri nani? Munofanira nzimbere? Munofanira nzimbere? Ndokubasa kwa baba. Anomborasika. Anderasike. Ndokutaura kwaJehovha kuupenyu hwenyu. Nai mama. Ndiri kungonzwa kunzi muku. What's muku? Mukudze mwana wangu Prophet. Mwana wenyu? Mauya naye? Kadiki? Kakauye kamuku pana mama. Akakuchema. Aiwa saka ngakamboenda ndichakashedza pakukanamatira. Because ndoka nenyaya dzandiri kuona. Mboenda naye. Chamunoda kuti mwana akuitire chii mama? Ndoda kuti mwana wangu afambe wose vamwe Prophet. Mwana wangu Prophet. Afambe. Afambe. Mukudzei. Mukudzei Prophet. Ora ndanzina Jehovha mwana wenyu anofamba. Ndotenda Prophet. Ndanzwa nekufamba Prophet. Handisi kuziva chokwadi Prophet. Maakuchinzukira pano simukai nditaure nemi. Ndatanga kuoneswa in the realm of the spirit. Mwana wedambudziko ripo nderekuti akangorezuka miri wake. Ndotenda Prophet. Makatanga kuona kuti haasi kudevelopa sevamwe vana. Ndotenda Prophet. Ndobva zvangotadza kufambira zvakanaka. Ndotenda Prophet. But izvozvi ndiri kunetseka ini. Makambonzwa munhu anonzi nyasha here? Nyasha ndo firstborn yangu. Firstborn yenyu? Ndotenda. What about Koti? Koti ndo second. Amen. Yes, Prophet. But now ndiri kuoneswa paine zita ranyorwa but ndobva rakanzurwa. What's Tanya? Mwana wangu akatisiya Prophet. Akashaiga? Akangodonha pacheya ndobva. Asi mwana wako here? Mwana wedu. Saka sei uri kuramba wakanyarira ndichiprofita iwe? Amen. Ha? Vana pavadavidza. Amen. Now mama. Prophet. Mati mwana akadonha pacheya. Nokuti ndiri kuoneswa panga paine cheya but cheya yakada kuita dziya dzinorukwa idzi. Ndiyoyo Prophet. But panga paine cushion yanga iripo. Ndiyoyo sofa. Ndokubva mwana angodonha. Ndizvozvo. Ndongotanga kungobuda furo. Ropa. Haana kuzorarama. Ndotenda Prophet. Ndotenda Prophet. But kuti mwana uyu mumupe zita rekuti Tanya. Who is Solomon? Solomon is my firstborn. Ari kupiko? Wakashayika. Akashayika? Ndosaka makatumidza kuti uyu Tanya. Tanya radzwa. Now, ndiri kuoneswa ini iChristmas iri chikwechi. Musi wa 25. 2019. And as can I do some serious stuff here? And as I'm looking at the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ini vana vakangoenda kubot. Vachingo mumbot. Ndizvo here? Amen, Prophet. Anonzi Chris ndiani? Mwana womunin'ina wangu. Akafirawo futi ipapo. Vari vaviri. Ndotenda Prophet. Now mama ndoda kukupruvira kuti nyaya dzenyu dzaperera panapa. Ndotenda Prophet. Nekuti muzvinezve as I'm looking in the realm of the spirit now. Listen to me mama, ndiri kuprofita iyi. Farai asi muchiteerera ka.
Now listen to me now. As I'm looking at the realm of the spirit, Papa. Amen. Ndikuoneswa ini muri kutenderera panzvimbo imwe chete. Amen. Zvino imi mungade here kuti ndikuratidzei kuti mwana ari kurwara uyu ari kurwariswa nei kana kuti nani? Prophet. Ndoda baba. Hongu baba. Tinototarisira izvo ndosaka tabva kuchiredzi tuye kuno kuti tizosangana nezvinhu zvakaita saizvozvo. Tovaonesa here nhasi kana musi wa 30. Toita nhasi here kana kuti musi wacho chaiwo chaiwo. I am the doctor of prophecy. Now listen to me, Mama. Ndaigona kukuratidzai nemi papa. But handigone kukuratidzai zvangu. Reason yandiri kukuratidzai nekuti zviri pachena. Amen. Asi mufana kunamata. But handisi kuti vandava kutaura ndivo ka handa kudaro. Vanogara mukomboni ndanani. Mati prophet. Vanogara mukomboni ndanani. Akawanda. Munogara upi izvozvo? Togara mukomboni. Now ngatibvei kukomboni. Tiende kuirrigation. Ndimai nababa nevana. Now ndasvika kuma-irrigation uku. Amen. Mwana wenyu mimi mama. Ndotenda. Kuti arware. Ndotenda. Akabvirirwa kare iri nhumbu. Ndotenda. Nokuti mimi makati makazvitakura. Ndotenda. Ndobva manoona pafloor. Ndotenda. Paine fish. Ndotenda prophet. Nebanga. Ndotenda prophet. Shwa ndakazviona zvinhu izvozvo ndine nhumbu prophet. Ndotenda shwa. Can I do some crazy stuff here? Now mimi makatanga kutya mukati pamwe ndikaenda kuchipatara mwana we anonofira ikoko. Ndakatoti ndoitwa operation ndokubva maregedza kuenda kuchipatara. Ndobva masunungukira pamba. Ndotenda prophet. Now pane sound yakabuda musi wamakasununguka mwana. Prophet chero murume wangu ndakamuudza prophet ndakawakurira. But sound iyo yamakanzwa ndo sound yamakanzwa pakafa tanyaradzwa. Ndotenda prophet. Can I go a little bit than that? Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Now ndokuda kuti ndiganhure zvese. Ndotenda prophet. Nekuti iko zvinezvi chiripo papa. Amen. Mwana uyu ari kutonza asafambi. Amen prophet. Nekuti pataenda kuirrigation. Amen prophet. Makatoudzwa kunzi asvipere. Amen prophet. Vakatotaura kuti azvipere. Kuti azviperi prophet. Vakataura shuwa ndore. Prophet more. All right. Ndoda kuti Mwari akuitirai zvakanaka. Ndipetwa maoko. Ndigirei mukudze iti munamatire aporere pana panasi. Vamwe mbogarei pasi. Batai mwana wenyu mama. Mwana wangu na baba wangu ndinonamata. Uyu mwana uyu ngaapore nhasi. Ngaafambe sevamwe. Zvese zvemumushando zviganhura nezita raJesu. Amen. It's done. Endai munogara.